asi ndadzoka zvakare asi muvidhio yangu ino yekutanga ndichange ndichibata dhirama rinonzi Wadiwa Pamoyo radai kunetsa kuita mukurumbira ukaenda kuInstagram unoona vakanzi Wadiwa Pamoyo ukaenda kuFacebook inonge Wadiwa Pamoyo ukaenda kuYouTube inonge wafuti Wadiwa Pamoyo saka zakuri zvako rudhende zhinji vanhu izvozvi panguva yatiri ino yetu 21 lockdown yedu yatiri rudhende rwevanhu vari kushaya zvokuita vachaya zvokuita vaipa ndipo vari kuita sei pavari kunyora mumafacebook street paInstagram ndipeiwo zvokuona kusanganisira neniwo ndakatonyorawo ntsvaga kuti ndipei iwo maseries ekuona kana madhirama kana mamovie kana zvamunangoziva kuti zvonakidza panguva ino kusvika tabuda muzvitirongo zvatiri ndokubva vamwe vasagesta iwana Wadiwa Pamoyo ndikati Wadiwa Pamoyo vozva kuti ndakamboiona yakapostiwa kupi kuEarground nekuti ndofollowa Earground page reEarground vakarifollow vakaiposta ndikati kuda ndezvemimhanzi indo zvandakafunga panguva ndakafunga kuti ndezvemimhanzi ndikati mimhanzi yacho kuda ndi upcoming artist uri kuita sei uri kuda kuinterviewa nani na Buti Plot Mako ndikati izvi ndezvavo zvekumusic industry toenda kuInstagram ndivone vezimceleb vakaposta futi zvakatika mazuva yapfuura iyo vakaposta futi vachitaura kati dhirama iri rimbori dhirama rakaita sei saka ndaitoti masikiti indo zvandaifunga kuti masikiti ndione chikomene chinenge chakapfeka hanzu dzacho dzegirini dziya chakabata bhura ndikati ameno vanangosiyana nazvo ndokubva ndaona pese kwandandofamba vanongoti muchiri kuvanhu vari kuenda kundoona Wadiwa Pamoyo inhava yekuti muri kufarira kuona dhirama iri kana kuti makuona ari kuda kwepeer pressure ndikati nhema saka chinhu chitora chotonaka asingamboiti kana charamba chiita mukurumbira chiita bongozozo sekudai vanhu vakatanga kuti Biko ndizvo Biko ndo friend yawo unoda yekuti hakuna shamwari dzakadaro ishoma shamwari dzakaita sedzodzo dzinowanikwa pano pasi dzakaita saBiko nhasi ndikati aiwa chiregai ndiite sei ndinde kuti ndoonawo iye Wadiwa Pamoyo wacho ndamuka na5 okuruku machongo achikukurudza ndikamuka ndamuka ndikanoti ndichida totozvimanikidza kuti ndione Wadiwa Pamoyo yacho ndatanga episode 1 vakomana nachinakirwa ndikapinda muepisode 2 episode 3 nokuti episode yegege kange dangoti uzive kuti chichazoitika kusvika kuepisode 7 vakapedzera kuposta ndikava ndafarira dhirama rese ndikuri ndakazvimirira ndarifarira zikamboiti nekuti ini chandanga ndadzidza ipapo nanji dzangu kuti munhu ungava murombo asi unokwanisa kudana nemunhu unonzi uri nani ari kupfuura iwe number 2 tikatasa nyaya yefriendship ushamwari atiri kureva nhema kuti kune dzimwe shamwari kadzinokunda ukama dzakaita samukoma Biko chikona Biko chii hatidi kureva nhema handizozivi kuti mudhirama mavo vanomuti Biko yokwati vanomuti Biko baba handizozivi asi iye uyu Biko wacho iyoyo kana Biko wacho waita sei munhu wandaona sokuti unosacrifice zvokuti zvaanazvo kuti shamwari yake Mantowers vaye kunakanaka vane masuru avo vane 6 pack yavo vakwanise kunge vachiwana chibhebhi chavo by all means nokuti paya wachingira mari musvokisi wobudisa mari musvokisi wopa Mantowers mari yekuti vaende kundokwira kombi vachiona chibhebhi wapedza wokumurira unonzi kukurira Mantowers shangu opa Mantowers shangu vaya vakanakanaka Mantowers inoenda kunoona bhebhi neshangu dzavo ivo mukoma Biko vapedza kudero kunoda kunobhadharwa mari kusoka dzavo dzavaita idzodzo dzavauti tinonzi 10 noti rikadzonzi chi dzavaita dziya dzekubheja idzi vaindosvika asi mari inenge yashota vaizongochema neuyu murume uyu asi Biko uyu unenge wasacrifice mari iyoyoyo wapani wapa Mantowers wakati ushamwa hwakadaika hauiti shamwari dzakaita sedzichiri kweri asi tichiri pana Biko naMantowers ndobva ndatesa kuti asi same ushamwari huri kuapply for the meantime pamaepisode esataona huri kuapply kunani kuna Chido nani nanokuyu nekuti Chidowo unotumwa Chido muchuchisi uri muchuchisi unotumwa kuti chinda kunani kuna uyu Chido unokumbira nhamba unotsvaga kuti uripi nyange paakazobatwa zvake muepisode 7 yaya kuti pane mukomana wakaona naye Chido haana kufumira kuguri Chido akangonyarara idzi ndo shamwari dzinokukavhira tikati zvakangonaka zvikadii naye Biko kune even paya pakanzi uyu wandovata kumba kwemusikana uya wakavata mupandri wakangotora blame nekuti sisi vanhingirikini
sisi Man Towers vanonzi Shami vaya vanogona futi vanogona singabve ndova nemwana uya vekuti zane murume zvakanaka ndikachirege ndinde kuma-comments tichidhila nema-comments tione kuti chii chaizvia zvikuru kuti dhirama iri kutorwa sei kubva muepisode 1 kusvika muepisode 7 kuti rudhende ruri kutora sei dhirama iri. Muepisode 1 vanhu vakafara singamboiti svika mamuripiko vanhu imimi tinozvifara singamboiti ndo zvatinoshuvira tinovimba kuti muchiramba muchitipa mutakuranza wakaita sei. Muepisode 2 ngoma ndiyo vanhu vaifara singamboiti vanhu vachifarira background yekuti nyange usina mari even pepe vaibuda Man Towers paya vachinzi ndigondifonera emaepisode 3 uzondifonera vachitaura kuti handina mari asi chibhebi chaita dedzera kuti ndino kufonera ini kana nyange maCall Me Back mufesa angastorina kana Call Me Back ndoona sokuti ndozvakafanirwa nodhende hwani kuti iyo ndio inonzi pure love nekuti vamwe vanhu vangotanga kutaura kuti isusu manje zvinoti zvadzora ndangariro dzedu tichiri mhandara nemajaya kuti ndo zvataita chizvo kunotaimirana chine shamwari dzedu zvatichiita se chipesedzerana dzokuti ungochikwanisa kuhina bhebi handiti ndikati zvinhu zvakanaka singamboiti ma-comments andanchiverenga yawo handiti ndinge timaisa pano ma-comments iwayo tobva paya tombenda mumaepisode 4 5 6 vanhu vachingofarira wadiwa pamoyo iya vanhu vakaitambira singamboiti vanhu vaitambira singamboiti kudaro muepisode 7 manje ndonasa kuti muepisode 7 ndomakazoti vhiringe dhende rwevanhu nekuti vanga vabva kuepisode 1 vanhu vese ndofunga vari captured nerudo rwaMan Towers naNoku handiti rudo rwaMan Towers naNoku rwafarwa nevanhu vazhinji uye neushamwari 1 wabiko yundani na Man Towers wakafarwa nedhende rwevanhu saka makarekta aya ndo akanyanya kufarirwa mafilimu zvikati zvakangonaka chido hake vanhu vanga vasinganyanya kutaura asi chido wakaplaya role yake nyange anga ari kuku asi wakaplaya role yake ushamwari kuti anenge achipasa message sisi vanenge vachiplaya role nyange vachinzi vanochengeta muna mutombambo katomambo uya chaicha nonzi tombambo yakati tomambo iyeye urimo futi handiti achiekta sababa vanhu vanoku kana zvinhu zvakanaka sikamboiti dhirama chavo chakanaka uyezve rudhende rwanhu rwakadedzera kuti vanhu vakaekta kana even filming production yacho yakagona singamboiti setup matiradza kuti even mvura nyange ndo chaizvo kuti vanhu vachisangana parudo chaipo vanogona kusangana vachibva pachipurani vanhu kuti ndo situation ndo setup dziriko idzodzo dzazvina basa kuti unogara kumadheo mvura negona kungoita kata zvinhu zvakanaka singamboiti rudhende ruta sei ruri kufarira chiunhu tapinda muepisode 7 manje ndo patangira bongozozo episode 7 vanhu havana kufarira kwete kuti havana kufarira drama ndosa kuti episode 7 ndofunga nekuda kwokuti vanhu vakaita captured neepisode 1 kusvika episode 6 netrue love yaibuda paipai pazopinzwa mamwe makarekta manyowani maviri ava vanhu vaviri ava ndo vasina kufanza rudhende unonzi dhendai unonzi dhenda ndioona sokuti vanhu havana kufara nekuti vanoti wauya achiparadza rudo rwaMan Towers naNoku kuda ndo twist dzacho dziri madhirama ndo uyu dhendai uya uzvida mukomana unozvida zvake ukaya nevhuzhi yake inga iripo vamwe vakati saifunga kuti rudo rwenyewe rwenge zvingori simple pasina mavhuzhi akupinda nemaipisamu nemajipisamu iwayo akuuya type dzemota idzi tikati satizivini kuti satisi maraiti hatizi kuti mitambo yevanhu inonyorwa sei isi techingoteverera asi wanyanya kukonzera nyanga bongozozo guru kwazvo uyu wanga une yellow hair uyu wanga une vhudzi rakaita seyellow sejena uyu murume uyu iyeye wakonzera bongozozo nekuti ndonetse kuti mumakomenti pandanchiverenga muzuva ranhasika vanhu vakachiti uyu wabva nepi uyu weyellow vhudzi jena wabva nepi mamisireipo sati nyore madhirama isi techingotevera sikanikati kodambudziko raitika pana yellow hair ndiani vamwe vakati bvisai munhu ane vhudzi jena yeye patambune zvikanzi makuda kutijairira nekuti tafarira kubva kuepisode 1 imo muepisode 7 motiunzira vhudzi jena kuti zviite sei wabva nepi uri kukwana papi zvatotanga izvizvi makutobhunya chinhu chedu chachinakidza tikati hatizivi nekuti ini munhu wacho anga ndibvunze jena yellow yeye handinyatsi kumuziva kuti ndiani nekuti pana ndotaura makoments ndatora machitevera ndikuti saka vanhu vari kupopota chii chavari kupopoterei munhu une vhudzi reyellow kuti usapinda mudhirama zvikanzi nevamwe munhu uya unoita futi zvekuekta tati kana taa zvekuekta wakaekta padhirama rinonzani
iri kuSouth Africa here kana kuti ripi zvikanzi uno actor singaita munatsi kumuziva plus unonzi Tsotsi hama kuti drama ripi rinonzi Tsotsi raka actor kana chinzi Tsotsi kuda nditsotsi nekuda kuti mumadrama ari previous pamwe achona wakambo actor achona tisingazivi hedu isusu vamwe wakaita sesu aka actor ari Tsotsi mudrama racho saka ndo vanhu vangu vachiti Tsotsi mamisirei Tsotsi ngapi Tsotsi mamisirei satizivi saka nevamwe well done iwo munyori nekuti waikonzera nyaka uyezve wabvisa vamwe vanhu kumateresi kuti vamwe vakanyarara kuti vatange kupopotera kuti waisirei tendai naiye Tsotsi uye iwe bvudzi jena wamisirei imomo mukati medhirama zvikanzi hatimudi ngaabhiwe zvikanzi tikamuda kuvaudzira zvokunyora imi makuda kutovaudzira zvokuita nechinhu chavo maivepi pavakatanga kubva kuepisode 1 kusvika episode 6 nava muepisode 7 makuvaudza kuti hamudi munhu unebvudzi jena ndimi vanani satiziviwo asi ndonasa kuti ndonhava yatika nenyaya yekuti ndino vanhu kucomplaina kuti tamirira kana kuti 3 weeks 4 days 1 day tinozopuwa 17 minutes madima increase maminutes kudasvika ku30 kati isusu tinongotevera zvinenge zvaita se zvatinenge tapakurirwa nevanhu vanobika nekuti tasva tizozivi kuti kusira kupanenge vachinyora kuti munhu uye ubude nescript riya unenge wagara wabvarira mapepa mangani erough draft hatizivi uye zvekuti pavanonoekita pepe mamistake avanenge vaita akawanda pamwe zvisingamboiti nekuzoda kuedita nekuda kuzoita sei 17 minutes kuda vanenge vatorwisa asingamboiti sevanhuwo vanenge vachiita sei vachiita chinhu chavo chiri cheproject saka hatizozivi kuti kumberi uko vachachinjere kazvanwa vachichachi zvavari kuita izvizvi hatizozivi neimwe inonzi petroni hame kuti vanhu vangu vachichema kuti petroni kuti hanzi vada kuti tibhadhire kuti tizonomaona papetroni hatizivi kuda ndo nzira dzavati vakwanisewo kuti vaone raramo vachizokubhadhira vanhu vesewo vanenge vachiekita pepe nekuti vanenge vada kusimudzira mumaarts industry asi ndo zvandaona kuti sokuti zvaitika asi in general vanhu vakatambira wadiwa pamwoyo kunyanyanyanya vanobhiga munhu unonzi iye bhiko kana kuti biko vanomubhiga asingamboiti iye biko vanomuda kana neniwo ndatomboita phone in love naye asingamboiti nekuti wanga achingondigonyera so kana iwo masaa mantawas anga kana kasingamboiti kuzoti iwo masaa uyu unonzi aniko nokuya kamusikana kaya kana ushamisika kudai unomavhura kuti dheke kudai ndo zvaanoita akangoti shamisike unoti eke nepekuzotiwo vanhu vanga kuchema kuti vakomana vasikana havaiti ona uyu wakabuda shangu imagina kuti zvose zvakaitwa namantawas zviya imari yaibva kunani kune asawera vacho abiko vaiva nekusosacrifice kwavaita magame izvozvi munhu woda kutanga kuti ndoda sipesi ndangu azodhirita message acho asi woti ndoda sipesi yekudini nekuti tendai wazouya ende zvakaoma patendai wabva wauya akabatirira nemaruva nezvidhori plus nevhuzhi yanga ari tiziwo saka tikamirira kuti tigonzwa kuti mamwe maepisode vanenge vachipakura zvakaita sei asi in general ndaona sokuti mutambo uyu wakagashirwa nyange zvavo vamwe vachizongochema kuti maminutes uyezve nemunhu bvudzi chena satizivi tinongotivira kuti wada kuzodini pamberi apa saka ndozvandandambuya nazvo nawadiwa pamwoyo muepisode ino ndichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.